tobatsira vana veZimbabwe nevamwasiri vagari veZimbabwe vese vari South Africa. Une South Africa Ngoma Sparks ichanyarara yeye dondowari. Alright. Yeah. Manje tipei mwedzi mone kuti chenge chaita sei. Chinonyarara chinchendeteka. Chinyatonyarara kuti zicha kuchaiko. Chinicho checho. Asi nyaripo ndiye kuti iwave iri kutenderera ya Satan Diablos. Saka isutra kuti asi nyaya iripo ndiye kuti vazhinji mabasa vachatombomiswa vakawanda. Vachatombomiswa mabasa. Asi kutenda kuti Mwari ane simba. Tishanamata kuti chiro wese wakamiswa mabasa adzokera mabasa ani awo. Like chikora chikuitira vantu chichiitika kuti wave extend South Africa yese iri kunzvimbo dzakasiyana nzvimbo dzimwe kubata zvinomawe kuti vakadzi vafunge kurepa murume uyezve murume anorepeka sei. Vakashandisa mushonga vanhu vanoshandisa mushonga kureva kuti mushonga wemabusiness. Andimukona vanhu vazhinji vanenge vaidaro vanenge vane mishonga yemabusiness vanenge vachiita ndipo nonzari pashopaningi panofaya zvisingaite paningi panofaya zvisingaite kune vamwe vanhu vanoshandisa mishonga yakadaro kuona like munhu wewe ndiwati munhu akabayiwa injection ndireke yekuti ningo irambe kaita sei mtezo wake uramba wakamira saka kuti mtezo waramba wakamira nguva refu vachimudrena chiti urume saka kuna kuti vanhu wewe zviri zvokurepa kunzi munhu arepwa zviri normal zvisine nyaya dzekuti mushonga dai vakamurepa vasina mbira vaita sei vamudrena urume manje vaitomurepa vachimudrena urume kureva kuti zvine chekuita nemishonga. Right, wagwan people. Long time. Mnazwa guys bata ane time tisinabva tambohosta mtumwa. Saka nhasi ndikufara bozi mtumwa wabatika, mtumwa wangu asingabatike saka nhasi wazoti anoti Sparks ndakadzoka bosi madesi apfuura wangu wasipo vangu wakaenda kumasvingo. Saka tatomubvunza kuti kumasvingo kwangu kamira sei plus nenyaya dzakawanda dzada timbokurukure muzora nhasi timbodiscuss semunhu anga asipo so zvakawanda futi zvikuitika munyika zvatichida kuti tinzwewo kuti vanhu vemweya vanonga vachitiwo chii vanonga vachifunga chii like izvezvizvi makuna akati tirikunzwa nyaya dzekuti kune murume akarepwa nevakadzi 3 turashaya zati vakadzi ava chii zvingava zviri normal here ndo mubvunzo watinobvunza vanhu vari spiritual like mutumwa masango watinawo muzora nhasi but tisatapinda munyaya yaka ichingeri first time yakusvika pana pasina subscriber please do subscribe kuita kuti sapotswe nezvinyowani zvatinosubscribe zvatinoposta every day takazati zvatinosubscribe every day hanzvobude mutumwa welcome. Yes, Ngoma Sparks toti muri sei? Long time mtumwa long time. Tiri muzviraundi. Ndaingona updates mabuda maenda kwakati nisendira muri kumasvingo. Kwakamira sei? Kwakanaka ndingati Mutete ndakaenda kuMozambique Mutete. Kwataivhura church Mutete Mozambique. Takabva Mutete takaenda masvingo. Yes, saka masvingo ndomanzwa wangu tiri mumasvingo. Ndanza masvingo. Tapinda masvingo. Saka pamuchiti mavhura Mozambique munosvika motoseta sowe motosiya muprofita kunitone muprofita ariko yes Mutete town munitone muprofita arimo izvozvo tara kwatirikita kuno tunosvika toteta chechi tosiya vanhu vachinamata yes saka kune sowe ririmo ratova muMutete imomo zvoti wese ari muMozambique uda ari Mutete tosene Mutete kana ndari Mutete kowai Mozambique takanzwa vanhu vachinzi vanhu vari spiritual takanzwa kuti vaenda kuMalawi vaenda kuMozambique todzoka tochikaka kuti pamwe maybe hamene zvamunenge manitora iko aiwa zvazvinoita ndezvekuti iwo kuMozambique vanotofunga kuti munhu akauya kuZimbabwe ndonzi aenda kunotorawo something saka unosaka kufungirana nditeka yes ndandazonzwa nemwe munhu achiti paSouth Africans andofunga kuti paZimbabwe vanoroya zvisikaiti kuita mbichana ndo zvavanotofungawo saka iwo kuMozambique ndatotonza kuti kuZimbabwe maZimbabweani anditekonaka vari dangerous anditokona saka kona kuti vanenge vachitotyawo kuti saka profeti womuno muZimbabwe akatobva unomuenda kuMozambique aunoti vanhu vanokutambira zvisingaite. Okay. Like patikaenda Mutete tikaona chaunga chevanhu chakawandisa vanhu vakakomborerwa naMwari vanhu vakaitwa zvakawanda pakaitika zvakawanda bosi uku kuMozambique inokuti we trust vanotrust mishonga ndizvo vanotemba nazvo saka zvokunamata zvinenge zvitori kurefu navo chaizvo. Yes. Kune n'anga stereki. Yes kwakawanda n'anga stereki saka iwo wakaenda munhu wechechi havanotonofara nazvo chaizvo.
saka takavaparidzira zvakanaka vakakomborerwa vakaitwa basa rakanaka kumasvingo zvakare vanhu vakakomborerwa muCommerce Parks tanga tine 1 week tiri mumasvingo tichiita mutambo kuporesa vanhu mweya uchisimbisana ikoko vaprofita vachirodzana saka kumasvingo takakomborerwa muCommerce Parks. Kana muchiti vaprofita vanenge vachirodzana vanenge vakuita nasema kureva kuti pano mumwe anenge aneta pakunamata like zati isi tinotaura nendimi vaprofita saka pano patinoziva kuti awe chikero chake chaita sei chadzikira saka tichitosimbisana pazvinhu zvokunamata moshe kuti zvafanira kuCommerce Parks shanga tigare panapa tichifasta anditeka tichinamata tichifasta but zaidi tichitofasta tichinamata tichifasta like iwewe tichingatifogame tinamati tichisimbisana pazvinhu zvokunamata nemapaona ipapo like ndozogona kuzokubvunza ndaifunga kuti kusimbisana like spiritually ndaifunga maybe pane zvinoitika like kana mumwe munhu ari muprofita mumwe ari muprofita tinotesana mweya zvafanira kuti ndogona kutesta anditeka kuona kuti muchiri pageji here pane ndimi namba dzandinokubvunza idzi mweya imimi kuti namba dzakati mati mukundona sei hamusi pamweya makazara pamweya pamweya wokufema ka asi basa redu isusu ndo zvatiri kuedza kutsanangura nezvazvo kuti pane mumwe munhu anongotaura kuti uzavanhu kana pena kwose vachiti shabalala anditeka asi ino kuti shabalala ini zvaindotaura kana takuitarisa isusu panapa takuitesta ini zvaindotaura kuti kutaura zvakati saka mwana unongopera pakuti shabalala kozoti mwana unopera pakutaura ndimi dzakatowanda handimukona saka ndimi dzintone mastages adzinawo mapaona saka zvichireva kuti inyaya yekusimbisana dzindasimbisa ndimi kuva kuti kana iwe wacho wakaenda kunoeresa munhu wane imwe level pauri yes saka vanhu ndozvavaisimbiswa vamwe vaiva nemadhimoni anonzi auya nedhimoni risingaperi ndo panguva chatinge chida madhimoni achikastwa ka1 dhimoni robva atopera like unoziva kuti tine madhimoni kwabhuka uku kumasvingo ainzi ainetsa vakabva pazaka jerera pavana mai ivavo vaisipina kuti muchana totonza kuti hapana vaprofita vamwe nombiri vakauya asitaura mazita evaprofita zvedu vakauya mumasvingo vakatadzira madhimonzi iye handiteka aziva kuti pakasvika takatenda Mwari nesimba ratakawaniswa panguva iyoyo kuti madhimoni akakwanisa sei kusudurudzwa one day dhimoni rabva ratobuda mangwana kudai dhimoni hapasisinayi ndokwana yes saka zvinhu zvatinenge chiita panguva iyo chiona kuti mweya waMwari uri kushanda here. Alright. Ndabva bvunza pane interview ndambogona muchita naMukomaziko muita sekuti muri kuprofita nyaya dzinenge dzine chekuita nedzekushungurudza mhuri dzeZimbabwe vakuzvizva zveZimbabwe zveku-South Africa nenyaya dzexenophobia mutenga muri kuzviprofita. Izi mubvunzo wandinawo ndewekuti ko imimi pamunoprofita hamukwanisi here kuti kubva maona nekundiso. Alright. Zvakanaka kutaura kwenyu Commerce Parks asi nyaya iripo ndeyekuti tikatoprofita izvo takazvionesa kuti kune mhepo ichauya kune hondo dzichauya ndosaka takatombodzinamatirira zvitoitika zvidiki izvi nezvaifanira zvakaita sei nezvaifanira zvichitoitika izvi zvitori zvidiki asi two inokuti right now tine minamato watiri kutobatira maSouth Africans iyayo yes saka unoona kuti kune mumwe munhu wotokazvitaura panapa unonzi haana masango mbuda kutsvaga mbiri like unoona kuti ndo zvine zvichikotaura vanhu kumakomenzi haana masango anotsvaga mbiri like patakazvitaura yes patakazvitaura nzi masango anotsvaga mbiri ndandine jeni anafanana naJohn handiteka kuSouth Africa kuita crusade ndikati handisi kukwanisa kuti South Africa ndikukansira jenipi iyo because of pane zvandaona zvida kuita sei zvida kuitika vanhu vakati shuwa zvinhu zvinoitika here saka ino kuti vanhu vamwe vanozobhelievha like vanotitera vanozobhelievha vaona zvinhu zvaitika ndimukona saka isusu tutoedzera right now hatisi kumira muCommerce Parks tutobatsira vana veZimbabwe nevamwe vasiri vagari veZimbabwe vese vari South Africa une South Africa muCommerce Parks ichanyarara yeye dondowari manje tipei mwedzi mone kuti ichenge chaita sei chinonyarara chinhu chiendeteka chinchatonyarara kuti zii chako chaiko chinhu chochecho asi nyaya iripo ndeyekuti iwave iri kutenderera yasatan diablos saka isu tirasira kuti asi nyaya iripo ndeyekuti vazhinji mabasa vachatombomiswa vakawanda vachatombomiswa mabasa asi tikutenda kuti Mwari ane simba tichanamata kuitira kuti chero wese wakamiswa mabasa adzokera mumabasa awo like chikora chikuitira pamenzantoona kuti wave yaisitenda South Africa yese iri kunzvimbo dzakasiyana nzvimbo dzimwe ikubata madepartment anditeka enzvimbo asi tirasira kuti isusu Mwari watinonamata ane simba ende tichakurudzirana nyaya yekunamata like vagara muSouth Africa chinga vanamati iwave yekuti muzachinitima nchikuti
kana pane chakanaka chinhu chichiitika kuna chakaipa chienda sei chinouya. Yes, saka kushekesa chete kunoda kuti kungoitwa. Saka ipo pane mumwe munhu kana vaviri vatatu vanenge vane mhepo dzekutovatirawo dzakasimba chadzidonzi waurayiwe kana wapondwe. Vazhinji vacho vapa makatofa panguva dzipi idzodzi dzewevhiyo iyi. Vamwe vakatopondwa vakawanda vakatofa. Asi unoti zvakonzera dambudziko kuvanhu vakawanda. Asi zvatora zvangaita sei vangazvizvida. Pane vanhu vaidiwa panguva dzipi idzo vatorwa vanga vachidiwa vachivawo. Saka vanofana kugara vachinamata ndiyo. Yes, vanhu kunamata kunodiwa mukoma. Usaskipa prayer every day. Fanga kuSouth Africa ukamuka makuseni ufana kunamata Mwari kuti Mwari ndichengetedzewo randa ndakupinda ndorasangana vasiriwo. Unasati paona kuti nyika yedu dzimwe dzenhambo tinogona kuita muZimbabwe chichi. Zimbabwe muri free mukoma Sparks. Dzimwe dzenhambo mukoma Sparks makashaya mari transfer yekombi mimi. Munogona kubva panapa kuenda kutown netsoka. Amuna nokudzipiridzai. Mapaona. Maskati munofamba pamanheni pamungazobatwawo zvenyu. Asi maskati unoita sei unofamba. MuSouth Africa famba panapaenda kutown kunetsoka uko unenge watohakwa kana ka3 kana ka4 pamatokora. Saka unoti ndakaona kuti isusu tine dzimwe nhambo dzekuti tinofana kutenda Mwari nenyika yedu. Like izvo ndakaenda muMozambique vakaita nezvamufuti zvakare. Ino ndakaona kuMozambique kuno hondo futi kwagara 2 months kuita hondo 2 months kuita hondo. Like ndichitobva kuMozambique kutete kwakaitika hondo iri serious andokona kwakatorurayiwa vanhu vakawanda. Alright. 2 unoona kuti kuMozambique ndakasvika ndichiona fiyo baba. Kiyo fiyo isikuwanika kuMozambique uzere gore rakamborwa 2008 2009 handiti kuti vanhu vaita makiu mashop vaita kiu iyo kudhiziri kupetrol ndozviitika kuMozambique. Haisi kutowanika baba. Yes, unoona kuti saka unoona kuti nyika yedu tine imwe nhambo sekuti takakomborewa naMwari. Ende 2 munyika medu munomumo chero wangofambawo zvako haubvunzwa na passport kungozvifambira. Manje kuna South Africa uchingotenda pakona sonze passport iri kupi kuna na botska unaisa passport iri kupi. Saka nyika yedu yakakomborewa Sparks. Asi nango inamatira kuti tijye tichiguta tese. Mwana tese zvakanaka tese. Pakoshe babo. Ipapo pakakosha ngoma Sparks. Kuti kajetese tichiguta tese kuna kuti chiro isu tichivakamena matokono kwakira nyika yedu tichija tichiguta kureva kuti Mwari anochengeta. Yes. Saka tikutenda kuti vagari muSouth Africa ngavasatye kana kushungurudzika stereki maZimbabweans ngavanamate Mwari. Mwari ndiye ane mhinduro. Chinhu chese wakaisa Mwari kumberi zvinofamba zvakaita sei zvakanaka. Yes. Saka kuno mumwe munhu angasingatende Mwari kuti kuna Mwari kudenga uko ngatende kuti Mwari ariko. Ngatende. Yes. Waiti mukuru saka izvizvi mukushanda sei nezvipi zvamukubatsira vanhu. Pane here zvamukubatsira vanhu ndombogona muchiti zveni tayane munamato munyowani ndagadzira mumwe munamato munyowani mukushanda sei. Twisa vanhu mubhodhoro ngoma Sparks. Twisa vanhu mubhodhoro. Munhu mubhodhoro. Munhu mubhodhoro ngoma Sparks. Vanhu vachinzi twisa vanhu mubhodhoro ka wakatofunga kuti mubhodhoro munhu aneisika seika unobva washaya pekutagira mukisa vanhu mubhodhoro here. Picture rako chete kungoenda picture remunhu ari kunetsa chete kuti avo murume andinetsa mise mubhodhoro mudzimanzi baba toisa mubhodhoro. Mukadzi andinetsa mise mubhodhoro toisa mubhodhoro. Ona like pane murume akarepwa wewe nevakadzi 3 wewe dai tiwana mukana murume kuti mapictures ayanawo kanti akakwanisa kuona kakripu kakakwanisa kutora chete vanhu vete kaisa mubhodhoro pane zvinoitika. Alright. Yes. Inenda zoitaura nyaya after pamhundudzo kuti mushanda sei but still ngatife tatopinde mairi. Alright. Dai mukuru zvinomawo kuti vakadzi vafunge kurepa murume uyezve murume anorepeka sei. Vakashandisa mushonga vanhu vaya vanoshandisa mushonga kureva kuti mushonga wemabusiness. Andimukona vanhu vazhinji vanenge vaidaro vanenge vane mishonga yemabusiness vanenge vachiita ndipo unonzari pashopaningi panofaya zvisingaite panhingi panofaya zvisingaite. Kune vamwe vanhu vanoshandisa mishonga yakadaro uona like munhu wewe ndiwati munhu wewe akabayiwa injection ndireke yekuti nhengo irambe kaenda sei mutezo wake uramba wakamira. Saka kuona kuti mutezo waramba wakamira nguva refu vachimudrena chirichi rume. Saka kuona kuti vanhu wewe zviri zvokurepa kunzi munhu arepwa zviri normal zvisine nyaya dzekuti mushonga dai vakamurepa vasina mbira waita sei vamudrena rume. Manje vakatomurepa vachimudrena rume kureva kuti zvine chekuita nemishonga. Okay, sama. Yes. Asi yo mahurume unowanzoshandiswa chii? Kune vamwe vanodzatsanata kuti zvinhu zvezvo maspiritual wanditika zvinhu zvakaipa muno vamwe vanogona kugadzirisa kana kuti kutoafekta munhu
kana dzonongwa munhu angona akatora kana chero chikwambo checho ndoti pagore ndoda kana rume wemunhu andimukona saka rume wemunhu unoshandisa zvinhu zvakawanda mumwe anogona kushandisa kubusiness saka vanhu vanoshandisa zvinhu zvakawanda yes saka kuona kuti munhu akatochitora akatora nechinangwa chekuti kushandisa zvakati asi zvezvemishonga saka manenge akadaro anobatsirika sei munhu akadaro anenge akuda kuti awanikwe nguva yekugezwa system yake yese abatsirwa agezwe system yake yese like kana achitoteerera program yedu kuti panapa supposed to come kwatiri tomubatsira tomugeza system yake yese then kuti akwanise kubatsirika because 2 obva abhurokerwa nyaya dzipi dzakatoitika idzodzo because vanhu verume ovhasangana kwatotora vakakonekitana iye ovhasa vanopota munhu angona kupota achitotese akutotanga kutoshandiswa asingazivi kuti akutoshandiswa every time saka munhu akadaro anoda kutobhurokerwa zvinhu zvakadaro kuitira kuti mhepo isatese iye yekushandisa kwavakamita vasapota chimutase vachiramba chimushandisa zvakare ende obva gadzirwa musana wacho kuti udzokedzane bcause pamberi apa anogona kuzotanga futi kushaya simba mumba ndipo unozoona kuti asi kuti achiramba chizvitaura kuti ndine kamboitwa zvezvezvi chinhu chisaitika like dzimwe dzenguva unogona kuti aturwa rume wayo angononga neperiod yaakapirwa achiitika mbaya pamwe angona kuzotorarama obva aitese futi obva afa kana ndipo pamwe obva tanga kutorasikana njere chaidzo zvinoitika futi zvinhu zvakadaro saka anofanira kukasira kubatsirwa obva agezwa system yacho yese obva agadzirwa obva abhurokerwa mhepo ipi iyoyo yes yeah I think apa panyaya yemurume akarebwa navakadzi 3 ende zvinhu zvazi zvoshamisa mana zvichiitika munyika muno amana tsvagai Jesu hey tsvagai Jesu hey akomana hey vanhu vacho vakaita Jesu adonthingiti vanozoita mamwe madhirama akadayo wayati mukuru chitiudzai mashandiro amukuita ndamuchita kuti mukuisa vanhu mubhodhoro amusikuita zvekutamba avanhu mubhodhoro tikisa mukoma sparks saka makaisa munhu mubhodhoro anozobuda zvaita sei zvatinoita mukoma sparks isu kana tatisa munhu mubhodhoro tinonyora picture rako nezita rako tine chibhodhoro chihombe chatinacho for the meantime chatinoshandisa chine mafuta arimo imomo tikagadzira picture rako takatisa mubhodhoro tine zvatinoita naro nguva yatinoita naro kana 2 days 3 days rakavharirwa tozoribvisa raibva zvakanaka torikanda pamafuta atinenge chigadzira kana wakatiza kuenda kurefu uchiti murume wangu akatiza zveshuwa anodzoka kana uri mukadzi uidaidzira kuti shuwa mukadzi anetsa uyu anodzoka but the meantime yauri kuda bhodhoro rinopinda zvinhu zvakawanda kozoti pane munhu akushungurudza mufamily kuti munhu uyu atanzwa nokuroyiwa nemunhu uyu shuwa makauya nepicture yake tichitosa ndiye rizvishuwa toona kuti ndiye mbhodhoro imomo akampinda nomuibva imomomo unotozonzwa kuti mukuru uyu akadonha kana takatanga kupenga kana takatanga ita zvakati yes like ini itoti nini bhodhoro rinoita zvinhu zvakawanda rinoita back to sender rinovhara vanhu zvakare kubatanidza futi vanhu yes but hausi unenge wauroyi hausi uroyi mukoma sparks isu hatisi kuita chivi ngachidyi mwene wacho ende 2 rudo kana wakada munhu wakada mukoma sparks mude nemwoyo weseka sei wauda kuzotanga kuti iwe munhu wakada iwewe wauda kumusema but ndichizoti mimi mutumwa ndiri mune simba here kundidzosa kutogadzirisa dzasai kuno Satan Diabolos namwari mukoma sparks kuna Satan Diabolos namwari kureva kuti isu saka tiri nhume dzamwari dzakamirira kubatsira vanhu vedu vari kutambudzika kune nhume dzaSatan Diabolos futi zvakare dziripo dziri kutoataka ndo nhume dzaSatan Diabolos ndo varoyi vari kutomuvha usiku ndo vamwana kuti vanhu maaccident murodhi saka isu tiri pakati pokurwisana nhume dzaSatan Diabolos nenhume dzamwari ane mapaona saka tiri nhume dzakatumwa naMwari yes saka tiri pakugadzira zvinhu izvozvo zvafanira chero kwatenda kana muchechi chamunhu ndonzamwe itanzi mapostori anzi mapastors maprofita vari kutora zvipo zvevanhu vachidya machechi chipo haufa kwachiona Mwari achidzika kuti ndautora chipo changu chinotodziwa nemunhu waMwari like I know kuti ndikuona muchienda kwa prophet Jose yes you know zvimwe zvinhu zvautoitiwa naMwari pauri ipapo wakaenda kwasiya $100 yako popa yanditeka yawashanda kunoki wewe kureva kuti prophet Jose chiri pawachanga kuyeresa kuti munhu wese asiya mari panapa ngaitwe zvakanaka kureva kuti wei iyoyo kutosida kwawaita iwewe vakazodya mari nedzimwe nzira dzisiriridzo zvazvara handiteka asi wasiya nemwoyo wako uyese wakutokomborerwa saka hapana paunofa ukaona Mwari achidzika kuti ndayatora zvipo zvezvi nditambe nazvo handiteka aiwa but zvinozodhakwa nemari yangu manje uri munhu waMwari aiwa zvekunodhaka kumakulayo nemari yangu kuti isusu inzwa kamukuru hatizozisa zvinoita vanhu vese handiteka kuti mari dzawatora unozonzana dzokupi asi nyaya iripo ndiye kuti iwe kana totora nyaya yekuropafadzwa
ndendo dzatsanangura papi panapa saka pari kudzatsanangura tiri kuzvifananidza nenhume dzatsanangura dzedze kuti imimi simba irishwa ndimwari anenge atipa anditeka asi riri pamunhu wenyama. Okay. Yes. I think apa ndayatsopa saka vanhu mubhodhoro and back to sender mukoma Sparks yakanaka kune munhu anonetsa kana musati maroyewa mukoma Sparks mota haisi right asi kana makaroyewa imimi ndipamata back to sender inodiwa because vanhu mambo vanonetsa unoti pane mwe munhu kunoti atori muchipatara akutoparetwa akakandwa dombo mudumbu akutoparetwa akazvimbiswa dumbu kutira kwatita kuno marriage yanga ichiyewedza chaizvo kunzoku asi marriage iyoyo yakaparadzwa nokuda kwemumwe munhu akafuridza mishonga chete kuti mwana wanhengi nemwana wanhengi ngavaparadzane. Kune vana vakanaka vari kunzoku vasikana wondoti vasikana vapombi dzevasikana asi kuti mwana iye haana namukomana nomupfimba vari kutogara pamba vana ivo vakutosvika pakutochembera vari pamba baba naamai uri kuona. Kune vakomana futi vakura futi otoenda idzi boys idzi vakomana chaiwo handiteka ukuthi ukatonoshiwa kutoti ashoreke asi vakomana vakadaro vari kutotadza kutoroora chikonzero kwamira mhepo dzinenge dzakamira saka unoona kuti munhu akadaro iyoyo mukoma Sparks unomudzira tsitsere ari kushandisa vanhu kudaro haisi right. Saka isu pati to back to sender iri right because chivi ngachijemwe newani wacho. Alright, uyaisa dombo achira gomba ngadone mugomba rake atura dombo achida kutema ngazviteme iye andiri kuona. Yes, saka unoti ipo paye ndipo ndinotenda kuti Mwari akaita hake akati muchero wegomba mugomba rake zvitoriko ende twist toyazira mukoma Sparks kuti unoziva kuti izvozvo tara kwatita kuna Sparks kune mumwe munhu atori busy so kutoti kutowisana newe Sparks usiri kutoziva wakawanda kuti Sparks broadcast yake inofana kuvhara uona inofana kuvhara Sparks tomubatira papi ngatimbomisa accident kuna mwana kutinda kung'anga Sparks wachitokufambira kuti uite podcast yako ite ivhare but the more time yewe Sparks yachenda muchipatara kwemwedzi kureva kuti podcast yako inoite inotovhara waiziva poziva ndio chinhu chacho ndio munhu wacho. Yes, saka unoona kuti pane vanhu vanenge vakatokumira kuda kutokubhuroka zvinhu zvaupenyu hwako zvezvezvi zvitoriko saka kuna vanhu havawine andokona because iwe unopa unotemba napo ene unopa wakatsika andokona. Saka vanhu vanofunga kuti zvese vanenge vachitora kuita vamwe havatorara usiku uyu mukoma Sparks vachifamba so vanotoya pagedhi penyapo usvika utomwaya zvimishonga pauti ana masago nanashitso vaipananisha vasatosvika papi vatoora moyo kuti Sparks akatovafonera kuti ninga uye obvanza iwa otoza ndiri busy otodiri busy oti chichikutezera ndikatoroka kudenda program radeki achikonzero kune atoya atomweya mushonga papi ipapo kuti zvinhu zvako zvidhakwe chiri kumabhizinesi yacho zvitoriko kune munhu ane bhizinesi rake ndinoshope yakanaka ine hembe dzakanaka asi haitengwe chikonzero kune munhu cheche ari topota kushandisa mushonga andokona kune mumwe munhu aripo mukoma Sparks ototeseti unotoyemura kuti hashwa ena svikawo palevhel iyi asi munhu iye dzimwe dzenguva akutoshungurudzwa mukoma Sparks palevhel yachakutofungidza kuti atori pama1 malevhel wana hachiwiwe haumbotorengana tunhano sama umalevha ata mune muchida nedzimwe bhutsu dzamune muchida hamboite tunhano aiwa uzati ndifanira kuziva kuti kuromba Sparks kuripo ende kuri riu zvisingaite una munhu achitanza kuna kuromba kweke ma1 aya muindastry mukoma Sparks chichemo muindastry matiro muzvinhu zvese zvinoitwa nevanhu zvimwe zvinoorombwa mukati ona zvafana zvati katiwana kupakisa mujere mimbi uzamimbi mwangu ungosvika chete ungoti ndatema badza ndatora badza ndatema badza andiseka wanoti Sparks yobva wasvika pana mataura ako Sparks kuti uchipa zvamusoroka andiseka unoza kuti kati vakedi ndokakedi andiseka potokweko kuti rasta ragu osudza musoro kuti rasta ragu ndoonaka asi ndikagoje kuti chaimba hapana atongoimba nyemba dzana basa rese sando imwe weya ndichaona naye kuti vanhu vakaromba ndika kuti vakaromba baba kuna vanhu vanorombera zvinhu zvandiona. Yes, saka tikuti isusu tasaita kuti kudoona kwezvinhu zvezveka kuri so kunoongooneka tasati kuti Mwari akapa simba isusu kuti tiite minamato ine simba. Yes, tiite minamato ine simba kana kuti kuromba shwa kutori muchero muindastry umo ibobvunza chero waimba unomboita nawo pana maindafu yaye mumwe munhu angona kutobva kwane voice rakanaka
Otosvika pa stage so ndimwe muimba wangu wandinobatsira nguwa muimba ndinobatsira so atosvika pa stage so kuti achimba Andakashaya voice. andakashaya voice andona Ranzi dzwi ngawagoma hombe. aiso bhodhoro Samukuru ndezvipi zvimwe zvamukubatsira muri Zimbabwe izvi? isu kuti isusu vanouya vanoda kubviswa munyama vanouya vachibatsirwa vari kunze kwenyika vari kutaura kuti isusu zvinhu haisi kufamba vanoda kubatsirwa mamarriages ende maloc center hatisi kumira muCommerce Parks tiri kutoita maloc center ende zvakaita kuti munhu wese ari kushungurudzwa nezviri kumutambudza vamwe urwere husingaperi like inini vazhinji vanenge vachiita isusu tikazvimba dumbu vamwe tikazvimba makumbo zvezvo zvinogadzira maronda asingaperi tinorapa saka izvo zvinhu zvakaita kuti vanhu ngavauye vabatsirwe inokuti izvozvo ndine mumwe munhu wandiri kubatsira muCommerce Parks ane aibhridha zvezvekuti akaita weti anenge auta weti neurwa andogona uraiso chipatara wakati atanzi kenza seyapararira mupi mudumbu azoti ndinotenda Mwari takamubatsira muCommerce Parks neminama tatikamupa kuti adye nekuita sei munhu iye asoba anormal tasina ibvunza ndaida kutozotana nemi kuti munombotenda idzi munzongo kuti mbuya kupi kana kukereke kwedu anditeka kumboonawo vanhu vatotana nezvavo real yes sezatida vanhu vanoshedwa kumeso tida vanhu vanoonekwa anditeka yes vachitenda ivo vachotanga because iye achoka akanoti ini ndoda kutenda kuenda pacamera direct vanhu vakawanda vanoziva matambudziko angu madhoktors akawanda kuziva matambudziko angu ndokona saka kune vamwe vanhu muCommerce Parks veida kuti vanhu vazive kuti shuwa kune basa raMwari ndase rinoitwa munhu ndonzwa vachitanzi sei muri kuenda kumabroadcast kunotaura zvinhu zvaMwari inokuti muCommerce Parks mazuva technology isi yarifamba chero kumasocha unoona mazuva makamera anenge achingotenderera kupi ikoko I don't mind them vanongosara nabasa andopaona saka isusu matambudziko akadaro muCommerce Parks tiri kubatsira matambudziko akasiyana siyana emudzimba mamarriages kusimbisa varume musana kuti mupama wakadzasa nevasatizi anditomugona saka zvinhu zvatiri kubata izvo muCommerce Parks kubooster business remunhu ende kugadzirawo futi zvakare mudzimba dzinonetsa usati kune misha isiri kurarika like mushana kabva kumasvingo kwaitemwa nematombo andimugona panenge pana manheru ega 6 o'clock dzangochaya chete dzichienda kumberi kusvika kumanheru uko kune uchingorokandwa matombo chete pamusoro pemba andimugona saka misha yakadaro yo tinogadzira izvi zvibva zvapera saka zvimwe zvinhu zvatiri kubata izvo muCommerce Parks. Alright. Aiwa muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa mutumwa Masango vachitraya kutiudza nekutraya kuti tinzwisise isusu kuti vanga vari kupi zvizvi zviri kuitika munyika chii chaizvo chatingaite semhuri yeZimbabwe ndofunga tikubatsirika zvisingaite mukuru amene mune mamwe mashoko here aiwa mashoko atina muCommerce Parks tingoti vanhu ngavatende ende vanhu ngavabate panoponesa Mwari avaitire zvakanaka vagare veSouth Africa tiri pakukunamatirayi hatisi kuzokusiyai chero usingandide uchindida tichangonamatira munhu wese kuti arangarirwe naMwari amuitire zvakanaka ndotenda muCommerce Parks nenguva yamatipa. Right, thank you muri yeZimbabwe. Don't forget to subscribe, like and share. Kuna vari kuda kuzotaura namutumwa Masango ndofunga namba dzavo madzona ndodzadzisingobuda pascreen idzo munovabata ipapa musaconfuse yo guys namba dzakanzi advertise with us nenamba dzakanzi mutumwa Masango anditika because wakazondifonera nini manje uchida mutumwa Masango manje unenge uchitondisvota kana kuti wewe andika ukazoregedza kubata tora namba idza mutumwa Masango panapo uzoda kunditsvaga kuti ndipoka namba dzamutumwa ndinjona kuti ukudherera handinyatsitorei namba guys andika tobata mutumwa hanzi kana muda kubatsirwa kana usiri kubhilivha unotiraya kuti muitire video call woona kuti munhu vari kutumira mari ndiani kuitira kuti macomplaints aite mashoma. With that we out.